tenzende tungamire mukati mezviedzo mananda andibata ndimwino dombo ndiwike ndimwi mutungamire tenzende tungamire semana onyaradzwa Kwaziwa Evana Vamwari, tinokuchingamidzai kuchirongwa The Second Coming of Christ chamunopiwa naPastor Gift Rhodzi vekuNorth Zimbabwe Conference of the Seventh Day Adventist Church pamwe chete namufundisi Caston Betera vekuEast Zimbabwe Conference of the Seventh Day Adventist Church. Mustudio nhasi tina Proclaim Rhodzi ari kutiisira musign language. Mufundisi, kwasai vateereri. Welcome to the program. Tinoda kutenda uri kuredi yatiinaye nhasi ine musoro wenyaya unoti mapfekero evana vamwari part 2. Ndizvozvo pastor. Yes. Tinei tichirevei patinechiti evana vamwari? Sekutsanangura kwamakamboita kana ndichiri kurangarira chikamu chakapfuura kuti hurukuro iyi yakanyanya kunanga zviri kurayirwa imomo kuri kurayirwa vana vamwari nevamwe vanhu vasvika pakuzvimisira kuti indakuda kufamba muukama naMwari. Yes. Ndiri kuitira kuti isaite kunge zvinonzi ihurukuro iri kukwekweredza munhu wese ine chekuita nevakuda kuuya kurutivi rwaMwari kana kuti vatori kurutivi kwaMwari. Haisi kumanikidza vachiri kuda zvavo zvikoko. Haisi yekudai because vamwe vanhu vanenge vachida zvekuko ndeye vaakuda zvekusaidi kwaMwari. Ngatitange taona kuti Mwari uyu panyaya yedressing anoiona sei pastor. Matthew 6 verse 28 to 23. Matthew 6 verse 28 to 23. Matthew 6 verse 28 to 33. Munofunganyireiko pamusoro pezvekufuka? Fungai maruva ebundu, kumera kwawo haabati haaruki. Asi ndinoti kwamuri kuti kunyangwe naSoromoni pakubwinya kwake kwose haana kushongedzwa serimwe rawo. Zvino kana Mwari achifukidza saizvozvo uswa hwebundu huripo nhasi huchikandirwa muchoto mangwana, haangakufukidzi nokupfuurisa imi wokutenda kuduku here? Naizvozvo musafunganya muchiti tichadyei kana tichanwei kana tichafukeiko, nokuti vahedheni vanotsvaka izvozvi zvose, nokuti Baba venyu vokudenga vanoziva kuti munoshayiwa izvozvi zvose. Asi tangai kutsvaka ushe hwaMwari nokururama kwake, izvozvi zvose zvichawedzerwa kwamuri. Mwari vanozviziva kuti tinobatikana stereki panyaya yekupfeka. Zvakadaro zvekuti tinotosvika pakubatikana vamwe kutoita stress kuti mangwana ndiri kupfekei chaizvo. Iya haichaite ndakamboipfeka futi nezuro. Zvikanzi nyaya iyoyeyo musanyanye kubatikana sekunge muri mega pairi. Mwari anotoziva kuti munofana kupfeka. Mukunzwa here zvikuudzwa vana vaMwari? Muona kuti zvasiyana nevasiri vanhu vaMwari because vasiri vanhu vaMwari vakatyokera munyaya yekupfeka zvakadaro zvekuti ndo magumo. Kutyokera muti pfungwa dzavo ndo padzakangonanga ipapo. Dzakangonanga ipapo, everything chanenge zvakangonanga ipapo, but vari kunzi vanhu vaMwari musabva mabatikana zvakadaro. Nekuti Mwari vanotoziva kuti 1 unotoda zvekupfeka zvacho. 2 pabuda pfungwa yekuti Mwari uyu anotoda kuti vanhu vapfeke zviri beautiful pastor. Because manyorero raita bhaibheri raita kunge zvinonzi the best dresser akararama panyika pano ndiSolomon. But riri kunzi hanzi Solomon nekuda zvakanaka kwake ikoko nekudresa kwakanaka kwatingataure hanzi akatadza kubhita madresero anoita Mwari zvinhu zvake. Kurati beauty iri mumaruva musango. Solomon haana kusverera kusvika ipapo. Akaedza machira ese anobva kupi. But bhaibheri riri kuti hanzi ashingaira kudaro akakundikana kuti aenzane nemapfekedzerwo anoita maruva neuswa naMwari. Kutoradza vateereri kuti
Mwari uyu haasi kuti tikauya kwaarika tinenge taakungoratidza zvinhu zvakangobhuruwara zviri dhao. Anotoziva kuti tinofanira kuluka beautiful. But tichiluka beautiful kudaro, ari kuti be careful kuti musatyokere munyaya yezvekupfeka. Mwana waMwari ngaatanga atsvaka ushe hwaMwari kuti pastor kureva kuti shungu dzedu ngadzive pakuti ini ndinoda Jesu, ndoda kugara naMwari muushe hwake, ndo zvatinowira kuchechi, ndo zvatinonamatira. Mwari ozotipa ndatiri vana vake, uye anofarira zvakanaka. Because ukasatanga ushe hwaMwari ukatanga nekubatikana nedressing pastor, zvazvinoita ndezvekuti pauchanzwa parutaurwa ushe hwaMwari chaunenge wakuita kupima zvawanzwa nedressing. Saka unopesa kuti kuchechi kwenyu kuya kwamunorambidza kupfeka zvakadai anokuona dambudziko riripo because chatanga kwauri mapfekero. Saka ushe hwaMwari hwakutoita ngokuda kudisturba, yeti ushe hwaMwari ukatanga hapana kana dambudziko rinouya ipapo. Saka toda kuona panyaya yebeauty kushingaira kuti tionekere zvakanaka. Nyaya iyi inonyanya kubata vanhu vechidzimai pastor. Ndisiri kureva kuti ndovega. Saka muchionawo ndima dzakawanda mubhaibheri nemuateereri dzinoita kunge panotaurwa nyaya yekupfeka mubhaibheri, bhaibheri rinoita kunge riri kungotsomanisa vanhukadzi. Ndofunga ndokunenge kune weakness yakanyanya yekuda kuluka more beautiful to the extent yekuti vanhu vanopedzisira vaakushandisa chero kuti dai aonekera kunaka. Saka toda kuti tiverenge bhaibheri ritibatsire kuregulata, toti kudii shungu dzekuva beautiful dzirimo muvanhu. Ende Mwari anoda kuti vanhu vave beautiful, but shoko rinozoregulata, ndo rinotipa guidance yekuti itai so apa wapfuurira. Saka verengai 1 Timothy chapter 2 verse ya 9 to 10 pastor. Timothy wekutanga 2 verse ya 9. Yes. Saizvozvowo kuti vakadzi vashonge nguo dzakafanira, vaine kunyara nekuzvidzora, vasava nevhudzi rakarukwa nendarama kana maparera kana nguo dzinodya mari zhinji, asi ngavashonge mabasa akanaka sezvinofanira vakadzi vanoti tinonamata Mwari. Panapa ndanyora mapoints iwayo pastor. Ndoda kuti muzondibatsira because pane imwe ndima yandichati muverenge. Ndanyora kuti vashonge nguo dzakafanira vanhukadzi avo. Zvikanzi ngavave nekunyara nekuzvidzora. Hani mazona kuti asati abuda mumba iva munhu anonyara uye munhu anozvidzora. Anozvidzora. Vasava nebvudzi rakarukwa. Zvikanzi kana ndarama nemaparera matombo anokoshaya. Even nguo dzinodya mari zhinji. Pane imwe ndima, uyu ndiPauro akanyora. Pane imwe ndima inoda kutaura izvozvo yandoda kuti mundibatsire kumwe kwese kwakajekera vanhu. Vanhu vaMwari vakutoziva kuti munhu unofanira kunyara, upfekewo nguo dzakafanira dzinovhara miri wese. But pane area yandoda kuzokubvunzai inoita kunge inonetsa kunzwisisa. Chimboerengai Pita wokutanga 3 verse ya 3 kusvika pa 6. Pita wokutanga 3 verse 3. Kushonga kwenyu ngakurege kuva kwokunze kwekuruka vhudzi nokushonga ndarama kana kupfeka nguo, asi ngakuve munhu wakavanzika womwoyo wakashonga zvisingavori zvomweya munyoro wakanyarara unokosha zvikuru pamberi paMwari. Nokuti saizvozvo kare vakadzi vatsvene vaitarira kuna Mwari vakazvishongedza vachizviisa pasi pavarume vavo. Sasara waiteerera Abrahamu achimuidza Ishe. Mava vana vake zvino kana muchiita zvakanaka musingatyiswi nechinhu chipi nechipi chinovhundutsa. Saka panapa pari kupiwa example yaSara kunzi ane kapfekero kakanaka kaaita kaitobatsirawo futi kuti agone kuzviisa pasi pemurume wake. Mambe mjizere pastor kuti hatibvumidzwe kujaja, but pane imwe dressing pamwe inogona kutokupesvedzera kuti urambe kuva pasi pemurume wako iwe uri married woman. Zvinowanikwa izvozvo izvo, but handipo patoda kutarisa. Panapa panzi ngakurege kuva kwekunze kwekuruka bvudzi, kureva kuti ndofunga vari kukumbirwa kuti vasaconcentrate nezviri external stereke. Zvikanzi kana kushonga ndarama, zvikanzi kana kwekupfeka nguo. Pandiri kuda pastor panyaya yekuruka bvudzi, ndofunga vanhu vatoudzwa zvekuzvidzora, vanhu vanzwa.
zvekupfeka uine kunyara vanhu vazvinzwa. Ndikuda kuti mundibatsire pekuruka bvudzi nenguo dzinodya mari zhinji. Alright. Panguo dzinodya mari zhinji kana kuti dzinodhura. Kudhura kunoenderana nemawanire emunhu. Okay. Nekuti munhu anotambira $1,000 pamwedzi akanotenga hembe ye$10 haina kudhura. Munhu anotambira $15 pamwedzi akanotenga hembe ye$10 kwaari yadhura. In other words, muri kuburitsa pfungwa yeutariri. Right. Kuti pane zvaapiwa naMwari ari kutora zvizhinji zvacho achizviendesa kumbanje. Kuhembe. Pane balance inodiwa pane zvaunowana nezvaunoisawo mukunopfeka. Saka apa hapacharevi vanhukadzi chete pastor nemuatere, because pasvikira nevarume tinofanirwa kutoti unongoitunyaza kuti haasi kuwana mari stereki, but shoma yaawana iyoka anonotenga rimwe zibhutsu rekuti anotozopinda basa yekuti paari kufamba, paari kufamba anopinda basa yekuti unozoi mari ibhutsu iyi, anotozopinda basa iye manje kuda kuudza vanhu kuti munomboziva kuti bhutsu iyi mari, zvekuti ega anenganyatsofila kuti zveshuwa handina kuita zvakanaka nemari yaakashandisa ipapo. Chiendai pakuruka bvudzi pasi. Right. Saka pane zvinhu mukanyatsotarisa ndima iyi zvanzi kurege kuwa kwekunze kwekuruka bvudzi. Panzi musaru kuruka bvudzi handiti kushonga ndarama kana kupfeka nguo. Tiri kuna Peter. Zvoita sekuti vanhu vari kunzi varege kupfeka hembe. Patsanangurei pasi. But hembe hadzirambidziwi kupfeka. Havasi kunzi vanhu ngavafambe vakashama. Asi zviri kunzi focus yedu pakupfeka ngairege kuva yekuzvishambidza kunze. Asi pave pekugadzira munhu wemukati. Alright. Sekunge kutsura vanhukadzi here kuti vasatyokere stereki panyaya yemusoro. Harisi kuti munhu haagadzire musoro, but riri kuona dambudziko rinogona kuitika ramai vekuti mari yese iri kuperera kumusoro ende zvazvekungopfeka kuti ndionekwe. And maybe hairstyle yacho iri kuitwa musoro ndeiya iri kudeedzera. Pane kachirungu kekuti shouting. Ngazvifanire kubva zvanyanya, kubva zvaonekwa achiri kuti mamaona here. Pane dzimwe hairstyle pastor chetongoti bhaibheri kungokurukura tiri kukurukura dzekuti munhu akadzitwa anotambura kurara usiku hwese pastor. Mutsipa unenge wakaitwa kunzwei so kuti zvisadzimika. Unotoona kuti ko zvaatoumuranda naye anenge akadai mutsipa wese haadi kugumwa unobvaona vamwe zvinotozokonzera even mahealth disease pastor. Saka ndofunga ndozviri kutsurwa kuti ukaona zvadaroka kupfeka ikoko kwaita. But pendarama apa ndopandoda kuteedza pejuwelara nematombo anokosha. Tingonzwa muchidimbu kuti bhaibheri rinoti kudii. Hatimboonai mashandisirwo aita juwelary mubhaibheri. Genesis 41 verse 42. Genesis 41 verse 42. Verse ya 42. Yes pastor. Farao akabvisa chimete chake paruoko rwake akachiisa paruoko rwaJosefa akamufukidza nguo dzomucheka wakanakisa akamushongedza chiketani chendarama pamutsipa wake. NdiJoseph angaitwa governor nditika. Right. Mukuru chaizvo munyika yeEgypt. Saka ari kunzi nekuti aive pamusoro pake munhu wani ndiFaro chete. Saka hanzi Faro akatora chimhete chiring. Alright. Kwakuchiisa pachimunwe paJoseph. Ndobva atora nengetani cheni yemuuro kwakuisa pana Joseph. Madzidziro andakaita ndimai mashandisirwo ari kuita jewelry apa nezvaiitika kare. Ringi yakaiswa muna Joseph ndo yatingati nhasi chaive chidhindo kana kuti stembi kana kuti signature yekuti paari kuita basa yekusainisa. Kare vaisasaina zvatinoita, unongonyika chiringi chiya muingi wobva wadhinda. Then cheniyo madzidziro anoita vebhaibheri vanoti yaive cheni yeumambo. Sezvinoita madzishe edu muno munoona vakaine chavakapfeka chinenge chirata chinoiswa nemadzishe chakabatwa necheni kudai. Saka pakadaro handifungo ndo zviri kutsurwa naPauro naPeter. Handizobapa manzwisisiro angu ameno inini handitika. Ndoda kuti muone pamwe pandakaona unge jewelry inenge yaane dambudziko. Genesis 35 verse ya 1 to 5. Genesis 35 verse 1 to 5. Zvino Mwari akati kuna Jakobho, simuka ukwire Bheteri undogarako, uitire Mwari aritaripo,
iye wakazviratidza kwauri panguva yokutiza kwako pamberi paEsau mukuru wako. Ipapo Jakobho akati kumhuri yake navose vakanga vanaye, bvisai vamwari vedzimwe ndudzi vari pakati penyu, zvinatsei mufuke dzimwe nguo, tisimuke tikwire Bheteri. Ipapo ndichaitira Mwari aritari, iye wakanga aneni panzira yandakanga ndichifamba nayo. Ivo vakapa Jakobho vamwari vose vedzimwe ndudzi vakanga vari pamavoko avo nezvindori zvakanga zviri panzeve dzavo. Jakobho akazvicherera pasi pomuti womuoki wakanga uri paShekemu. Vakapfuura norwendo rwavo. Maguta akanga akavakomba akatya Mwari kwazvo, vakasateverera vanakomana vaJakobho. Ifamily yaJacob vakuda kunonamata Mwari, ndobva vaona kuti mamiriro atakaita haacceptike pamberi paMwari. Jacob akarayira vanhu vake pastor kuti bvisai vamwe vamwari vese vari pakati pedu. Saka vangu vachinzi vamwe vamwari pastor, maona zvinhu zviri kubviswa nevafana hanzi vangu vaine zvimacheni mumaoko nezvimaskuru munzeve. Ndakambokuudzai imi kuti ndakashamisika kuti kuna vanhu vanoisa maskuru pamunhu kudai. Pane pakaiswa skuru pamunhu kudai. Skuru chaiche dzesimbi dzidzeku. Tunhu tunenge twakaskruwiwa so pamunhu kudai so. Vamwe vanotoisa parurimi kana pasi pelipi pane pakaiswa kaskuru kakamonerwa kudai munzeve, vanomonerera nezvimacheni mumaoko. Saka ndozviri kunzi nebhaibheri ndozvezvaita vana vani vaJacob. Ende ndofunga ndozvatoo chimiro chenyika. Jacob ndobva atikurumidza kubvisa izvozvo. Yese yaive jewelry. Chii chiri kubuda apa pasi? Chiri kubuda apa ndechekuti kune kupfeka jewelry. Vazhinji vanozviita mukusaziva. Asi kune kushumira mukati ndochakavanzika chiripo. Ndosaka zviri kunzi vamwari vedzimwe ndudzi. Saka vanonyatsoziva nezvazvo vanoziva kuti kupfeka uku kunorumbidza zvakadai. Kusingarumbidze Mwari. But vamwe kungoita vokaruka vakutomuzvinamato zvezvimwari zvimukusaziva. Saka apa pari kunzi mhete dzaive munzeve, zvaive mumaoko, zvaive zvakaiswa muhuro, zvanga zvichirumbidza vamwari vasiri Mwari. Alright pastor, verengai Exodus 33 verse 4 to 6. Tonzwa kambo. Pane pandiroda kuti tiskopesa panyaya iyoyi yezvinhu zvinongorembedzwa nevanhu mumitsipa, zvimwe mumaoko vachisungirira zvinhu pamunhu. Exodus 33 verse 4 to 6. Zvino vanhu vakati vachinzwa mashoko iwayo akaipa, vakachema. Kwakanga kusino munhu wakashonga zvishongo zvake. Ipapo Jehovha akati kuna Moses, uti kuvana vaIsraeri, muri vanhu vane mitsipa mikukutu. Kana ndikapinda pakati penyu chinguva chimwe chiduku ndingakuparadzai. Naizvozvo bvisai zvishongo zvenyu zvino, ndizive chandingakuitirai. Ipapo vana veIsraeri vakabvisa zvishongo zvavo kubva pagomo reHorebhi. Ndimwarayirayira kuti vabvise jewelry yavanga vainayo. Pasirinde
Tinomuchingamidzai vateereri. Tiri kuenderera mberi nehurukuro yedu mapfekero evana vaMwari part 2. Patapedzisira kusiya taona Jacob nemhuri yake vakuda kunamata Mwari zvemachokwadi, vachibvisa vamwe vaMwari vanga vari mumaoko avo nezvishongo zvongo akapfeka. Even Mwari, vana vaIsraeri vatamba pachimhuru chiya mufundisi. Mwari atsamwa, ndobva ati maybe kuti tigone kutaurirana rwendo rukondinye. Chibvisai jewelry yemenge makapfeka, vanga vaine zvinhu munzeve nezvakadaro. Zviri kubva zvatobuda pachena kuti zvizhinji zvacho pastor zvinenge zvine chekuita nekunamatwa kwezvimwe zvimwari. Imini pastor ndofunga hamuzotsvage zvimwe zvinhu sematsvagira andinoita. Pane pandinoona vanonzi macelebrity mazuva ano, kunyanya kuvaimbi vangave vemuno vanenge vachiimba misambo yavo kana vekunze kwenyika. Pane chinhu chakaita kuti ndide kubvuma kuti zveshuwa zvinhu zvinorembedzwa muhuro zvine chekuita kunamatwa kwezvimwe zvinhu. Unogona kuona vese vanorembedza cheni ine design yakafanana. Vaimbi vane mbiri, vekunze nevemuno. Asi uchitonyazva kuti vaimbi ava havazi vekuchechi, ende zvaMwari havadi. Saka unoshamisika kuti sei cheni dzavo dzese dzinonoita kadesign kakafanana kuzasi. Saka izvo zvakandiroesa nehana kuti zvinhu izvi zvemacheni zvinogona kudaro zvine kunamatwa kwezvimwe zvimwari. But pane mubvunzo wangu pastor, ndepekuti nyaya yekunamata zvimwe zvimwari kuburikidza nezvishongo zvinoiswa mumaoko inogumira kujewelry. Munoziva kuti sei ndadaro? Pane zvinondirovesa nehana kunyanya kumahairstyle. Kune mamwe mahairstyle anotangwa nevanhu vanosvotesa Mwari. Kana kupendwa kwebvudzi racho. Unotoona kuti kupendwa kwariri kuita, vateereri mimi hamuti kupenda, vamwe tinoti kutinta. Unogona kuona kuti kutintwa kana kuti kupendwa kwariri kuita, vakatanga nazvo neunhu hwavo, vanhu ivavo vanosvotesa Mwari zvisingaiti. Ende unobvaona kakupenda ikako nekakugadzira kemusoro kakadaro kachiuya kune vanozviti vana vamwe. Hazvina kakunamata zvimwe zvinhu here pastor? Tibatsirei ipapo. Unoziva kuti painyorwa bhaibheri, yes pastor, kune zvimwe vana Peter vana Paul vaibva vadudza zvakanga zviripo mumazuva avo. Alright. But kune zvimwe zvinhu zvekuti sematauriro avo uri kuita mufundisi, makagara munogona kutonyatsoona kuti izvi zvikaizvo kwazviri kubva nako. For example, mazuva atakakura isusu, pane pawaiti kana uchifamba ukaona mumusoro memunhu makaita zvimwe zvakomoni mumastreet nasi, waibva watongoziva kuti ibenziro. Kuita sei? Akaisa masanzo? Ndikureva kuti musoro wake aine bvudzi rake, pasina kana chimwe chinhu chakasungirirwa imo mubvudzi rake, but zvarinenge rakaita. Asina ukama. Maybe zvachero zvarakaita izvozvo. Custon unonetsekana pakuti nekutaura semunhu mukuru. Sorry pastor, chitibatsirai. Pane maonero amaibva mangoona kuti uyu munhu kauyu ibenzi. Haasi kubva kumba zvekugara mudzimba zvekuti munhu ane dzakanyatsogadzikana. Asi izvinezvi unotoona munhu pamwe achitoenda kubasa akadaro. Handiti wazviona. Saka ndo mabvunzira kuti kune zvimwe zvinhu zvekuti kumakona kwazvinobva nako hakusi kunhu kweko kuti zvakatanga zviri zvinhu zvikayemurika, zvaitova zvinhu zvisingayemurike kugarisana. Handiti mazviona. Saka chinodiwa manje kana munhu wamwana waMwari ndechekucherechedza tumwe tunhu twakadaro. Iyo style yandakuda kuti ndiise mumusoro mangu indiri mwana waMwari yakambonyatso kubva nekupi. Zvakanaka ukungwe zvivhunza mivhunza yakadaro. Zvimwe zvinhu chero wakagerwa zvawakaita izvo ungatadze kunamatere. Handiti wazviona. Saka kune zvimwe zvinhu zvekuti unogona kuti izvi ina handingazvinetsa hangu nazvo, toda kugara ndiri pakati nepakati. Handiti? Papa zvishongo ipapo pastor ndoda kuti tifambe nechidzidzo chedu. But pama muchitaura ndabva ndayeuka kuti vanhu havangopfeke zvishongo nehairstyle. In other words, ndiri kuti people, they don't just wear jewelry and wearing hairstyles. Izvino vanhu vakupfeka matatu. Matatu.
vari kushonga manyereketa aya madodo kuzvinyora inini kwandiri futika zvinhu zviya zvebhaibheri of course rinototaura kuti zvine chekuita nevakafa nedzimwe tsika ka but mukatarisa futi vanozvitanga pastor ka inini am not satisfied ameno munozotibatsira tiri kungoti because tingaite dambudziko nevateereri vakuzoti tipei vhesi racho ndizvozvo zveshuwa asi tinoda kungoti kana uri mwana waMwari exactly zvimwe zvinhu ndezvekucherechedza kwazviri kubva nako ende hazvidi kuti uitirane nharo nemunhu iwo kana ungonoti because vamwe ka pane zvamakambotaura mune chimwe chikamu kuti unogona kupfeka uniform yekubasa kwevamwe anditi usingazive handiti wazviona wozviitisa target iwo wanga wagara uri mwana waMwari but nekuti wapfeka uniform yevamwe saka inogona kuuya mumusoro, inogona kuuya mune zvinopfekwa mumaoko, munzeve, muhuro, inogona kuuya chero zvekupfeka pamuviri chaizvo kana zvaungaite pamuviri pako. Ndofunga ndo mabatsirirano atingaite sevana. Saka vateereri ini ndichipedzisa pataurwa napastor gani ngoti nekutsigira mavhesi atamboverengaya ngatingwarirei kuti jewelry yakawanda whether iri kushandiswa pangave panzeve, pamhuno, parurimi kana pamwe paogani ipi, zhinji yacho sekura kwebhaibheri kunamatwa kwezvimwe zvimwari. Ngatimboona pajewelry ipapo pastor endai pana Ezekiel 28 ngatichitirayai kumhanya pastor verse 13 to 17. Ezekiel 28 verse 13. Yes. Wakanga uri paEdheni mumunda waMwari, wakanga wakafukidzwa namabwe anokosha amarudzi ose anoti sadhio netopasi nedhaimani nebheriri neoniksi nejaspiri nesafiri nesmaragidhino nekarubhunguri. Ngoma dzako nenyere dzako dzakanga dzakaitwa nendarama mukati mako, zvakagadzirwa nezuva rokusikwa kwako. Iwe wakanga uri kerubhi rakazodzwa raifukidzira areka. Ndikakugadza ukava pamusoro pegomo dzvene raMwari. Waifamba-famba pakati pamabwe emoto. Wakanga wakakwana panzira dzako kubva pazuva rokusikwa kwako kusvikira kusarurama kwawanikwa mukati mako. Nokuwanda kwokushambadzira kwako wakazadza mukati mako nokuita nesimba, ukatadza. Naizvozvo ndakakudzinga pagomo raMwari ndichiti uri chinhu chinomhurwa, ndikakuparadza iwe kerubhi raifukidzira areka, ndikakubvisa pakati pamabwe omoto. Mwoyo wako wakazvikudza nokuda kwokunaka kwako, wakavodza uchenjeri hwako nokuda kwokubwinya kwako. Ndakakuwisira pasi, ndakakuisa pamberi pamadzimambo kuti vakuone. Ndimai ukaibatanidza naIsaiah 14 verse 12 pastor kusvika pa14 iri kutsanangura chimiro chaive naSatani. Alright. Kuti mukusikwa kwake aive dressed with ma precious stones. Alright. Anga akafukidzirwa nematombo anokosha ese zvekuti tingatoti kana tiri kutresa nyaya yejewelry togona kutoti yakatangira ipapo. Okay. But hanzi beauty yaanga ainayo imwe yacho kuburikidza nezvaaiva akapfeka, imwe yobva pane mamwe maqualities aanga ainayo yakaita kuti aite pride. Akapindwa nekuzvida to the extent yekuti akakuda kutonamatwa, akuda kuinzana naMwari. Saka pride yakapinda muna Satan pastor nekuzodzingwa kwaakaita kudenga. Mundima yamaverenga iri kutoratidza kuti chimwe chakakonzera idressing yake. Okay. Yakamurunzira kuti aite pride, aite manyawi. Okay. Azvinzwa ari ameno kupfuura paakasikwa ari. Okay. Ngatichionaiwo chimiro chaive naJesu. Okay. Hande tiende pana Isaiah 53 verse ya 2. Isaiah 53 verse 2. Nokuti wakamera pamberi pake sebukira nyoro, somudzi unobuda pavhu rakaoma. Haane chimiro kana umambo, kana tichimuona hakuno kunaka kuti timude. Saka panapa ndiJesu ari kutsanangurwa kuuya kwaakaita panyika. Zvikanzi paaive panyika hapana appearance yaive naJesu yekuti vanhu mungati kuti ameno zvaari kuratidzika kunze pastor zvinoattracta. Hanzi hapana chinhu chekuti chaigona kukudhonza from his outside appearance chingakudhonze kuti ubva kuti ndiye Jesu wachoyo. Okay. He was just simple. Muri kuona here toda kukombeya zvaive Satani naJesu. Muone maopposites achona kuti akamira sei. Verengai Philippians 2 verse 5 to 8.
vaFilipi 2 vhesi ya5. Ivai nomwoyo uyo wakanga uri muna Kristu Jesuwo, iye kunyangwa akanga akafanana naMwari, haana kuti kuenzana naMwari ndechinhu chinofanira kubatisiswa, asi wakazvidurura iye akazviita muranda, akafanana nevanhu, akati awanikwa nomufananidzo womunhu, akazvininipisa akateerera kusvikira parufu, irwo rufu rwomuchinjikwa. Saka chiri kukurudzirwa vana vaMwari, tiri panyaya yedressing, pari kunzi ngativei nepfungwa yekenge muna Kristu Jesu yekuzvideredzera. Dambudziko rimwe riri kubuda mundima umo rine jewelry pastor, kushonga kuri loud kuya kunorunzira kuti munhu aite pride. Saka pride na Kristu, vana vaMwari tinofanira ita character inotodza yaJesu, yekuzvininipisa, yekuzvideredzera. But zviri jewelry yese, imwe ingave gold, uchipfeka gold, uchipfeka matombo anodhura, zvinoita kuti utoredzere chimiro chaive naSatani. Saka kuzvininipisa kukashayikwa, hausisina kufanana naKristu. Saka ruponeso runogona kunetsa pakadaro. Saka ikurudziro yekuti pakushandiswa kwezvinodhura, angave matombo nejewelry, kana hembe chaidzo nemadhizaini acho, zvakanyanya kunaka kutedzera zvataurwa naPaul naPeter achiti dzinodya mari zhinji idzi nematombo nendarama nemaparera. Dambudziko razviri kuburitsa tichidzidza Bhaibheri, unopedzisira pashoma nepashoma uchikweverwa kukarekta yaSatani yekuzvikudza, asi usingaite karekta yekuzvininipisa yaJesu. Saka muchiona kazhinji kacho hazvizoite kuti uine cheni yako yegold uipfeke mukati met-shirt. Saka muchiona kazhinji kacho unotoda kuiburitsa kunze. Ani mazvona kakuratidzira kaya ndo kaive naLucifer ikako. Saka pane dambudziko rekuti unobva wakundikana wodona. Toda kuti tuone pastor Isaiah 3 kubva pavhesi ya16. Mumboona chimiro chiri kutsanangurwa ipapo chinogona kuwanika mumachechi nhasi, kubva vhesi ya16 kusvika pavhesi 23. Isaiah 3 vhesi 16. Yes pastor. Uyezve Jehovha wakati, vakunda veZioni zvavaine manyawi, vachifamba nemitsipa yakati tasa, vachiita meso meso, vachifamba vachinzenzeta, zviri pamakumbo avo zvichiti ngwere-ngwere. Naizvozvo Ishe ucharova nhongonya dzemisoro yavakunda vaZioni negwenyu kwenyu. Jehovha uchafukura miviri yavo. Nezuva iro Ishe uchabvisa ukomba hwamakumbo avo, nezvizuva nezvimwedzi, nezvinoremberedzwa nouketani hwamavoko nezvifukidzo, nezvishongo zvomusoro, nouketani hwamakumbo nezvisungo, nezvitende zvezvinonhuhwira namazango, nezvimhete noukomba hwemhino, nenguo dzomutambo, nezvijasi nezvijari nezvikwama, nezvivonivoni zvamavoko, nomucheka wakaisvonaka, nemicheka yomusoro, nezvifukidzo zvameso. Ndimai iri kutsanangura Mwari achitsamwira vakunda veZioni, vanhu vechechi avo. But haasi kuvatsamwira kuti vaitirei zvimabhodhoro zveperfume. Ari kutsamwira unhu huri kubuda nengari yekuti vanhu ava mapfekero avari kuita vari kupedzisira vaita unhu iwowo. Maona imi matereri mudzokorore ndimai Isaiah 3 vhesi 16 kusvika ku23. Verengai neshona kana nechirungu. Zvinhu zvataurwa ipapo pastor hapana kana chinhu chakaipa. But pazonobuda picture yevakunda vacho veZioni vari kunzenzeta. Kunzenzeta haisi normal step. Ndofunga kakufamba keke kuti unongoita koma ameno kakufamba kamwe kakada kudaro kaya. Yanzi mitsipa yakati tasa. Matsanangurire eBhaibheri rikunoburitsa kuti ndofunga mapfekero nezviri pauri zvinogona kukuchinja even step. Zvinogona kukuchinja humbleness. Zvakadaro zvekuti unopedzisira usisiri accepted pamberi paMwari. Saka Isaiah iri kunotsanangura kuti ngatingwarirei, ingave bhutsu dzako, gogo yako chaiyo, machena anoti ngwere-ngwere anongoiswa mumakumbo, hanzi zvitende zvemafuta, mahandbag, mamira anenge ari muzvikwama, nezvinosunga bvudzi mumusoro. Hameno zvimwe zvakawanda zvataurwa zvese. Yambiro iripo ndeyekuti dressing isakukurudzire kuti utyokere mairi zvosima pride mauri.
ameno mungaise nemamwe mashoko ekuti pasi zviri kunyatsojeka vateereri kuti kapfekero kako akafanire kukukuza kuti uende pakuzvida. Very good. Unofanira kupfeka zvinoita kuti urambe wakazvininipisa. Ende akafanire kuita kuti mafambiro ako ari kunzi kunzenzetai aite unge une zvawako advertise. Right. Ukaona bhutsu yako ichinoita kuti kafambiro kachinje kana zvinoita miri wako wese, ndo zviri kutaurwa izvozvo kuti Mwari pakadaro haachafare nemapfekero iwayo. Ndoda kuti muerenge mavhesi mairi akatedzana pastor. Tonzwa kambo tozoswa ataura kuti ari kuti kudii. Madzimambo echipiri chapter 9 verse 30 kusvika pa33 moibatanidza naRevelation 2 verse 20. Madzimambo echipiri 9 verse 30. Zvino Jehu akati achisvika paJezirieri, Izebheri akazvinzwa, akazodza kumeso kwake nokushongedza musoro wake, akatarira napahwindo. Zvino Jehu akati achipinda napasuo, akati, kuno rugare here, nhaiwe Zimri, muurayi watenzi wako? Iye akatarira kumusoro kuhwindo akati, ndianiko unonzwana naneni? Ndianiko? Ipapo varanda vaviri kana vatatu vakatarira kwaari napahwindo. Akati, musundire pasi. Naizvozvo vakamusundira pasi, rimwe ropa rake rikachambwadzira pamadziro napamabhiza, akamutsika namakumbo ake. Zvakazarurwa 2 vhesi ya 20. Asi handifari nechinhu ichi kwauri, kuti unotendera uya mukadzi Jezebheri, unozviidza muprofitakadzi, uye unodzidzisa nokutsautsa varanda vangu kuti vaite upombwe nokudya zvakabayirwa zvifananidzo. Paverengwa nyaya yaJezebhel, toda kuswetaura tambonzwa kambo vateereri. Rambai muri pachirongwa. Tinomuchingamidzai zvakare vateereri, tichienderera mberi nehurukuro yedu, mapfekero evana vaMwari pati 2. Tanga taverenga pastor nyaya yaJezebhel. Iye ari kutoziva kuti mambo mwana wake aurayiwa. Jehu aiuya.
iye ndobva afunga kuti pfungwa dzina Jehu dzekuskotiparadza ndinogona kudzidzimaidza. Okay. Saka plani yaakafunga audzwa kunzi Jehu ari kuuya, akachienda pamira. Okay. Kwakutanga kupenda miromo nenzara, achizvipenda kuitira kuti uyu paanosvika achinjwe pfungwa. Saka zvakazarwa 220 yaverengwa yevateereri yabva yaisa pachena kuti pfungwa dzaaida kuti dzipinde muna Jehu ndedzei. Bhaibheri rabva rati aiitira kuti akwezve Jehu afunge nyaya yeupombwe. Muri kuona matsananguriro ari kuita Bhaibheri. Saka riri kunoburitsa pfungwa yekuti because indima shoma pastor iyi ndo yandakaona yega inotsanangurwa zvekupendwa kwemiromo nenzara mubhaibheri, but ari kuzviita ndiJezebhel. Okay. Achizviitirei yaive nzira yake yekudhingura vanhu vechirume. Alright. Kana kuti kusejusa meno mungati chiisai nemashoko ari nani ndogona kutadza unzwisa kuti kuvakwezvera kunyaya dzebonde. Exactly. Saka aitwa maturusi ake ebasa ekuti kuzvipenda kuitira kuti zvidzimaidze vanhu vechirume. Unozada ndiri kuti kune vazhinji vanongozvipenda havambozivi kuti ndokwazvakabva nako, ndo mashandisirwo azvaitwa kare. Varitoriko vanoita vari innocent, I agree with you. But mavambire echinhu chichinyorwa mubhaibheri, because bhaibheri ndo rakanyorwa kuti ritidzidzise nekutiranga nekutitsiura. Parinonyora nyaya idzi riri kuitira kuti munhu achechuke. Okay. Aone kuti aikazvi saka pandiri zvinogona kudaro here ndichita innocently, but vanhu vachitoona chimiro chaJezebhel pandiri. Iwe unongotori innocent, but bhaibheri rinobva rachenjedza kuti kaitiro kakadai kakanangana nezvakadai. Ndoda kuti muverenge Mapisarema 139 pastor verse 14. Mapisarema 139 verse 14. Yes. Ndichakuvongai nokuti ndakaitwa nomutoo unotyisa unoshamisa. Mabasa enyu anoshamisa, mweya wangu unozviziva kwazvo. Ivhesi yakanaka iyi pastor inodiwa kana haini ndinoida. Inoratidza umhizha hwaMwari pakutisika kwaakaita. Inenge ichine chirungu, for we are fearfully and wonderfully made. Animazonaka. Saka nhasi ndoda kuti pavhesi iri timbotaura matenses. Ndotiji zviya zvekuti past tense munotiji zvinoshandiswa pakutaura zviya ratiza. But zvandoda kutsanangura vateereri ndezvekutarisa vari rakanzi made riya pari kunzi for we are fearfully and wonderfully made, kuti takaitwa nemutoo unoshamisa, takatogadzirwa kudhara. Takatogadzirwa made past tense, kureva kuti vanhu zvatiri vateereri takagadzirwa kudhara. We are not under construction. Hatizi kuramba tichipolishwa kugadzirwa tibude zviri nani. Patakasikwa, patakaberekwa Mwari akanga atopedza kutiita. Exactly. Saka papfungwa yandiri kudaka ndepekuti vana vaMwari, pfungwa yekushingaira kuita kunge uri kuumba patsva. Vari racho rechirungu ndochikati rinogona kusasvika zvakanaka kuvateereri, kuti paunoshingaira, because iro harina charinoreva, but mukuzikanwa kwarinoita nharaunda ino riri kunoreva munhu ari kushingaira kuwedzera, kuimprova zvaanga ari. Okay. Vari racho rinonyanyoshandiswa iro riri right, kuda kugadziridza, vanoti make up. Alright. Iro kuti make up uchitasa mudictionary hakuna chakaipa. Riri kuedza kureva kuti kuzora, but patinoshandiswa munharaunda yedu riri kunoburitsa pfungwa yemunhu ari kuona kunge Mwari akasirira. Saka ndo panozokaruka pane shungu dziya dzekuwedzeredza. Animazona manje. Saka chandiri kungokumbira vateereri, bhaibheri riri kutoti we were made zviri wonderful kare. Dzingava nzara chaidzo Mwari akatoona dzakanaka. Ringave bvudzi Mwari akatoona rakadii. Saka hapadi kuita kunge paroda kuwedzeredza kuti zvibude zviri. Ndofunga zvajeka pastor handitika. Verengai vaTesalonika yokutanga chapter 5 verse 22. VaTesalonika yokutanga 5 verse 22 inoti kudii? Inoti regai marudzi ose ezvakaipa. Thank you. Nasi sorry, ndiri kunyanyodaka chirungu. Ameno zvangondibatawo. Vari kunzi regai marudzi ese ezvakaipa. Ndinoshandisa bhaibheri rechirungu pastor. Rinenge richiti avoid all appearance of evil. Okay, kureva kuti nzvengai zvese zvinoratidzika kunge pane chakashata chiripo. Exactly. Saka in other words rinotibatsira zvimwe zvinhu zvatisina nguva yekutaura tiri mustudio, zvitori mushoko raMwari, kuti kana paine kapfekero kana kaitiro kana kazorero kemafuta kana kapfekerwo kezvishongo
kanonoita kuti uchionekwa vaone zvinhu zvakashata pauri. Avoid that. Alright. Kana mazona Zvoda unzvengwa. kunogona kuva kuine maitirwo emusoro ekuti vanhu vanaaziva ari associated nemabhinya-bhinya nevanhu vanoputa mbanje. Ndozvikunzi nebhaibheri avoida. Okay. Uri mwana waMwari. Kana paine maitirwo anoita miromo nenzara asi achizikanwa kunzi pamwe zvimaturusi ebasa epfambi, iwe uri mwana waMwari, avoida. Nzvenga. Kana paine dzimwe hembe maitirwo adzinoita nemadhizaini acho achizikanwa kunzi dzinoshandiswa naJezebhel kuda kudhingura vanhu, iwewe nzvenga. Ameno, isaiwe mashoko enyu. Zviri kunyatso indiriona zviri kujeka mufundisi kuti munhu umwe nemumwe batsirika kana usingagone wega iti Mwari ndibetserei. Yes. Kucherechedza munharaunda kuti pfambi dzekunoku dzinopfeka sei, dzinoita sei, wonzvenga wosuduruka kumaitiro anoda kufananidzira izvozvo. Mabhinya ekuna anoita sei? Right. Vanoita zvakaipa zvekushandisa zvinodhaka mbanje, vanoita sei hembe dzavo, misoro yavo, iwo uchitira kungonzvenga kudaro. Mwari anotipa simba. Patauda kupedzisira kuti asapasta ndepekuti bhaibheri riri kuita kunge ranga richitedza nyaya idzi. Tauda kuenda kuchechi. Okay. Chechi zvairi ukama hwayo naMwari inofananidzwa mubhaibheri neukama huri munhukadzi nemurume wake. Okay. Verengai pana Ephesians 5 verse 24 na25. Veefeso 5 verse 24. Asi kereke sezvairi pasi paKristu, vakadzi ngavadaro pazvinhu zvose kuvarume vavo. Imi varume idai vakadzi venyu, Kristu sezvaakadawo kereke akazvipa nokuda kwayo. Saka zvinenge zvichiraramika pamudzimai nemurume, Mwari anenge aine shungu yekuti zviparidze ukama huri pakati paKristu nechechi. Saka mubhuku razvakazarurwa manje rinonyanya kutaura the second coming of Christ, rine vakadzi 2 pastor varinotaura nezvavo. Vakadzi ava vanotsanangurwa vakasiyana mapfekero, asi mumwe wacho achimirira chechi kana kuti vanoita zvekunamata asi zvinobhohwa Mwari. Mumwe wacho achimirira vana vaMwari chaivo, vanoteerera Mwari. But vakadzi ava vanodescribwa vakasiyana dressing. Sandoda kuti kuvateereri pamuchaverenga inzwa vateereri, pastor pavachaverenga vakadzi vairava zvakadescribwa vakadzi ava ngatishingairei kudaro even tichitopfeka mueveryday life yedu. Verengai zvakazarurwa chapter 12 verse 1. Zvakazarurwa chapter 12 verse 1. Zvino kudenga kwakaonekwa chiratidzo chikuru ichi: mukadzi akanga akapfeka zuva, mwedzi uri pasi petsoka dzake, napamusoro wake korona ine nyeredzi dzine 12. Chiprofita chiri kutsanangurwa mukadzi uyu haasi mumwe mukadzi wekuti mungati ndisara here ari kutaurwa apa, ndimai Mariya here vari kutaurwa, kana kuti mukadzi uyu ndiEsther here, kana ani wemumwe mubhaibheri. Chiprofita ichi pastor chiri kumirira vana vaMwari, sangano raMwari. Saka hanzi mukadzi uyu anga akangodresa zviri simple, hanzi anga akapfeka zuva. Zvotokwana patsoka paine mwedzi. Tichazowana nguva yekudzidza zvepatsoka, pandangoda dressing. Hanzi anga akapfeka chizuva. Ngationei kuti zvingadaro zviri kurevei kupfeka chiedza chezuva. Mapisarema 104 vesi ya 1 na 2. Rumbidza Jehovha mweya wangu, Jehovha Mwari wangu, muri mukuru kwazvo, makafukidzwa nokukudzwa noumambo. Imi munozvifukidza nechiedza sechisimiro, munotatamura kudenga denga somucheka wetende. Saka bhaibheri riri kuti light ndo dressing yaMwari, chiedza ndo dressing yani yaMwari. Saka chiprofita kana chaakuburitsa mudzimai akapfeka zuva kana kuti akapfeka chiedza ari mulight iroro, rungonoburitsa kuti iboka revatendi vanotodza karekta yaMwari. Pari kukujekerera, pari kujeka ka. Ndiye mukadzi wekutanga uyu. Hatichiona imwe mukadzi anotaurwa kuna zvakazarurwa 17. Nyatsotangira henyu pavhesi 1 pastor mosvika pavhesi 5. Tinzwawo achitsanangurwa mapfekero ake mukadzi yeye, chiri chiprofita chinomirira vanoita zvekunamata asi vasingateedzere zvinodiwa naMwari.
zvakazarurwa 17 vhesi 1. Zvino mumwe wavatumwa vanomwe vakanga vane ndiro nomwe akauya akataura neni achiti, uya pano ndichakuratidza kutongwa kwemhombwe huru inogara pamusoro pemvura zhinji. Madzimambo enyika akaita upombwe nayo, navanogara panyika vakabatwa newaini yeupombwe hwayo. Ipapo akandiisa kurenje mumweya, ndikaona mukadzi akatasva chikara chitsvuku chizere namazita okumhura Mwari, chiine misoro minomwe nenyanga 10. Mukadzi akanga akapfeka nguo tsvuku neshava, akashonga ndarama namabwe anokosha namaparera, nomuruoko rwake makanga muno mudziyo wendarama uzere nezvinonyangadza netsvina youpombwe hwake. Pahuma yake pakanga pakanyorwa zita rakavanzika iri, Bhabhironi, guta guru, mai vemhombwe nevezvinonyangadza zvenyika. Saka panapa pastor uye atsanangurwa, Right. Atsanangurwa achinzi anga akapfeka loud colors, anga aine nguo tsvuku, aine nguo dzinoshambadzira, dzinoonekera, dzinodena dziya idzi. Right. Zvikanzi anga aine matomba anokosha, handitika nekunyorwa pamhanza amhenu zvenge zvakanyorwa. Muri kuona here muchimuenzanisa neuye akangopfeka light akapfeka zuva? Muri kuona contrast? Mumwe aringori very simple, mumwe ane zvakawanda. Ichi chiprofita chine zvachiri kureva pastor, but zvinototibatsirawo panyaya yedressing. Okay. Kuti kuwanda kwezvinhu zviri loud pamunhu uyu, ari iye ari kutoratidza kuti ari kunyangadza Mwari. Saka paupenyu chaiwo ungabva wanyatsopfeka here zvakawanda kudaro, zviri right ukama hwako naMwari. Ndofunga pari kungotipa yambiro kuti dressing yevana vaMwari pastor ngaingova simple. Ini ndo zvandakaona panyaya pastor. Okay, saka kana ndanyatsokunzwai, yes, matipa muenzaniso wemachechi mairi. Thank you. Chechi yaMwari chiregai kuti yaSatani, toti nevamwe vasinei naMwari. Right. Asi vanhu ava vari kumiririrwa nevakadzi nemadzimai kuna zvakazarurwa. Yes. Mudzimai akatsiga, akapfeka zvakatsiga, achimiririra chechi yaMwari. Yes. Mudzimai akapfeka zvinoshambadzira, loud colors ayo, right, maparera, akazvishongedza netunhu twakawanda achimirira vanotevera Satani. Right. Saka muri kuti mimi pakupfeka kwedu ngazviratidze kuti munhu ane ukama naMwari, zvibude, Mwari arumbidzwe nekapfekero. Exactly pastor. Right. Exactly, ndo zviri kutobuda pachidzidzo ichocho. Okay. Panoda kuti tichienda pastor, because kune tumwe tunhu tunoramba tuchingosaririra. Okay. But tunoda kubatswa, because padressinga hanimaona tatanga zvishongo, hembe chaidzo, Isaiah akataura zvebhutsu, macheni nezvakadaro. Pane imwe area inotaura nazvirevo 6 verse 25. Zvirevo 6 verse 25. Okay. Iverengei munzwe, area iyoyo inotaurwa naProverbs 6 verse 25. Inoti kudii? Zvirevo 6 verse 25. Yes. Usachiva kunaka kwake mumwoyo mako, arege kukubata namafungiro ameso ake. Right. Nhasi ndine kachirungu bedzi. Kachirungu kevhesi yaProverbs 6 verse 25 inenge ichiti don't toti kuchiva runako rwekunze mumwoyo. But pekupedzisira inobva yati don't be deceived by her eyelids. Pari kunzi urege usarasiswa nema-eyelids. Munoti chitsiye. Alright. Saka bhaibheri pari kutsanangura daro riri kupa yambiro vanhu vechirume. Okay. Kuti kazhinji kuvanhukadzi uku vanoita zviya zvekushambadza bonde, imwe area yavanogona kukaruka vakuwisira pasi, vane maitiro avanoita nema-eyelids. Okay. Kureva patsiye apa. Okay. Hani mazvona panotambwa napo zvakadaro zvekuti vanoziva kuti kakubwaira kanenge kachiita ziso kaya nezvaitwa patsiye, munhu wechirume asina kusimba muna Kristu anodona. Saka kureva kuti kudii kwamuri vanhukadzi patinenge tichishonga tichipfeka pamberi paMwari, area yema-eyelids, tsiye chaidzo, musadziite sezvinoitwa nevanoshambadza bonde iwe uri mwana waMwari. Okay. Taurai nemavara enyu. Muri kureva kuti patsiye zviya zvekuzora-zora zvinhu kumaziso
pamusoro pemaziso apa mukatocherechedzawo pastor ameno zvazvitoriwo vanoita bhizinesi iroro rekushambadza bonde vanogona kuiginowa kumwe kwese but pamaziso netsiye sezviri kureva bhaibheri vanokonzentrata ipapo kureva kuti mwana waMwari manje ukakonzentrata nearea iyoyo uri kutumira mameseji asiri iwo. Very good. Uri kukoka vanhu kune zvisiri izvo zvauri kureva. Very good. Iye uri kutokonfyuza Mwari wacho. Mwari wacho anenge achitonetsa kuti nhai mwanangu asi uruda kushambadza bonde kani because mukubuda kwazvikuita mubhaibheri vaya vane zvavanoita kungave kupa penda kudrowa even iwo maeyelids acho panogona kutokaruka paiswa zvimwe zvinoita kuti pamaziso bedzi pakonfyuze vanhu vechirume saka tiri kuti mapfekero evana vaMwari anonzvenga izvozvo pari kujeka chiverengai mavhesi 2 ekupedzisira pastor. Proverbs 17 verse 1 na 2 muibatanzana mabasa 19 verse 18 to 20. Okay. Luke 17 verse 1 to 2. Zvino wakati kuvadzidzi vake, hazvingaitiki kuti zvigumbuso zvisauye, asi une nhamo iye wazvinouya naye. Zvaiva nani kwaari kuti guyo risungirirwe pamutsipa wake awisirwe mugungwa pakuti agumbuse mumwe wevaduku ava. Mabasa 19 verse 18 to 20. Zvino vazhinji vavakanga vatenda vakauya vakazvireurura nekurondedzera mabasa avo. Navamwe vazhinji vaiita un'anga vakaunganidza bhuku dzavo vakadzipisa pamberi pavose, vakaverenga mutengo wadzo vakawana kuti waiva wamasirivheri ane zviuru zvina 50. Naizvozvo shoko raShe rikakura nesimba rikakunda. In 30 seconds pastor, chindibatsirirai vanhu vari kuti varida kuva vana vaMwari anga asingazoti zvishongo zvemumaoko nezvimwe masikuru anoiswa munzeve pamhuno nezvakadaro zvine chekuita nekunamatwa kwevamwe vaMwari. Mumwe anga achitofunga kuti that's looking better but azodzidza kuti kakuita kaJezebheli akadiwe wamwana waMwari. Mumwe azodzidza kuti kakuita unge ndiri kushambadza zvimwe zvinhu pandiri sekureva kwebhaibheri even hembe nezvimwe zvakadaro anochiita sei but zvinhu zvaangainazvo zvekudhirowesa kumeso anazvo zvimacheni nezvimwe zvakadaro sekudzidza kwataita anochidii pastor. Ava vatanzwa kuna mabasa ava vaive nematurusi avaishandisa pavakanga vachiri kuita zveun'anga. Pavakatendeuka varonzi vakauya nazvo vakazviparadza. Saka muchidimbu vangoti iwewe paradza zvino zvinokuonesa sekunge uri kune rimwe divi rinopesana naMwari. Onekai vateereri. Tinotenda vateereri nekuva nesu pachirongwa. Ngatisanganei muchikamu chinoteera. Tibatei panhare dzinotevera kana pangaita mibvunzo kana zvimwe zvamunoda kuti tibatsirane 0774 651 181 0774 651 181 kana kuti 0716 452 086 0716 452 086. Mwari vakuchengetei. Tisangane muchikamu chinoteera. Tenzende tungamirwe mukati mezviedzo mananda andibata ndimwino dombo ndiwike